Amai vangu vanoroya, ndinoda kureurura kuti vanoroya zuva rakacheka nyika. Inini ndazoneta manje neuroyi hwavo. Zvainge zvichimbondinakidza mukoma, but kutaura kudai ndiri kukura apa handisati ndava nemwana. I am aged 36 years old. Ndinotya kuti kana ndikagara ndapinda mumam 40 zvinenge zvatovharana. Amai vangu havasi kuda kusiyana nahwo uroyi hwavo uhwo hwavanoti vakapiwa neumwe mukadzi pavainge vachizama kurwa nevainge vari amai guru. Mudzimai wekutanga ainge akaroorwa nababa. Mama vangu vari kuBulawayo, ndine pari zvino ndiri kuno kuUK. Nyaya yangu yakamira sekudai so. Ininiwo zita rangu mukoma ndichazviti Dineo, nezvekare ndiri mudzimai akaroorwa ndikachata, asi murume wangu akazoita zvekuurayiwa nezvinhu zvaamai vangu. Vakatondiudza ende vakange vasipo musi wandakachata. Vakati kwandiri, handisi kuda kuti unge uchichata, handisi kuda kuzokudyira murume wako, nekuti according to him mhiko dzavakaita dzainge dziri mhiko dzekuti vaifanira kuti vange vachizorarama kusvika vachizofa vasina mukuwasha uye zvekare vasina vazukuru, nekuti vanoti inini ndini spiritual husband. Handisi kutaura zvinhu zvekunyepa, ndiri kutaura zvinhu zvandakaudzwa namama vangu. Zuva rekuchata ndakachema, ndaifungidzira kuti vainge vachazouya. Ndakati kwavari, mama, kunyange muri muroyi hazvina hazvo basa, inini ndiri mwana wenyu. Makatadza kundiroya wani kubva ndichiri mwana mudiki, mukasandiuraya. Saka huyai. Vakati ndinotya kuzobuda shavi rekuroya pamberi pemukuwasha, nekuti vachitaura neni vaitoti kubva zvandainge ndakaroorewa inini vainge vava kutopota vachirwera rute vachida kundidyira murume. Pandakaroorwa amai vangu vainge vasipo, but vanenge navavo ndivo vakagamuchira mari iya inonzi inopiwa amai. Nyaya yangu inondirwadza mukoma, nekuti kusvika pandiri apa handina murume anondida. Ndinosemewa nevarume ini, ndinogona kudyiwa mari yakawandisa nemunhurume wandinenge ndichifambidzana naye, ndichitoti pano ndazowana soulmate yangu, but kopikowo munhu anenge atongoona kuti apapa mari iripo. Nekuti kudzidza ndakadzidza zvemhando yepamusoro, mari chaiyo yandinowana pamwedzi yakawandisa. Ko ipo pagore ndinozviendesa kumavhakesheni ndiri ndega. Ndinoti ndiriko ikoko ndinozogumisidzira ndazotoita zvekutotenga bonde kuvanhurume. Sepamwe pandakamboenda kuJamaica, ndakange ndava kufila lonely. Kwakange kuine vamwe varume vaipota vachiuya pabeach every day. Ndakange ndisingatozivi kuti ainge ari mamale prostitutes vanoita zvekutengesa bonde. Ndakazotozviziva ndanyura murudo. Munhu akange ava kuda mari yake the following day. Ndikati I thought kuti this was about love. Kuinga wani wakanditi ndezverudo izvi. Akati of course rudo rwacho unofanira kuti unge uchirubhadhara. I ended up paying that guy for the rest of my vacation ndiri kuJamaica. Zvinhu zvinongorwadza kana ndikafunga nezvazvo, because nditoriwo munhu atoribo, ndakatosikwa zvakanaka. Mama vangu ivo pavakakonfesa kwandiri vachindiudza kuti mwanangu, inini ndiri muroyi, vakandiudza nyanyawo yakandirwadza sezvo vari amai vangu, kunyange ndikada kuvashora, but ndo zviripo. Mubereki wangu vakanditakura mudumbu ravo kwe9 months, vakandizvara, vakandirera, vakandinwisa mukaka wavo, navana musi wavakambondidzipa. Saka amai vangu ivo vanoti vakasangana nababa vangu. Baba vangu inini vainge vari mushona chaiye akakwana, but amai vangu mundevele. Saka mama vanoti baba vakabva vachizopiwa transfer kubasa, vakabva muHarare vakatanga kushanda kuBulawayo, uko kwavakazosangana naamai vangu. Amai vanoti ivo vaita zvekutengesa, vaifambawo nevamwe amai guru vakazoshaika, vaita zvekutengesa magumbeze, vaienda vachinonohodha zvinhu kuBotswana. Saka
painge pachigara baba vangu nemukadzi wavo wekutanga mukuru uyo akazodyiwa nezvinhu zvamhama after vajoina satanism yavo iyoyo. Saka vaiendamo mukempu imomo mavakazotanga kudanana nababa vangu, but yakange iri cheating sezvo baba vakange vaine mhuri yavo and he was married. Saka amai vanoti pavakabatira pamuviri kekutanga vakazorohwa nevakadzi vemukempu, vakaita zvekufonerwa vakanzi uya nestock. Vakadzi vemamwe mapurisa vaigara mukempu imomo ndokubva vabata amai vangu vakatanga kuvarova. Nhumbu yainge ichiri diki. Vanoti zvakavarwadza ndezvekuti nhumbu yakabva yabva. Baba vakabva vati sezvo mamurova mamukuvadza kudai ndava kutomutora. Amai vanoti vakazobviswa mubulawayo vakabva vanzi iwe chimbonogara kuHarare nekuda kwekuti rakanga ratova barika rainge risina kutanga zvakanaka. Kune dzimwe hama dzakange dzisingadi amai vangu zvachose nekuda kwaizvozvo. Saka amai vanoti vakatanga kushungurudzwa mushure mekunge baba vazozviona kuti mukadzi uyu haasi kugamuchirika. Kuti pakati pemandevele nemashona pane kamwe kakusangowirirana karipo. Saka baba ipapo vainge vatopa amai vangu pamwe pamuviri. Amai ndokubva vachizongosiyiwa nababa vakabva vatora umwe mukadzi zvekare. Izvo zvavanoti ndizvo zvakanyanyisa kuvarwadza. Vakange vava desperate ndokubva vadzoka kuBulawayo. Vadzoka kuBulawayo vanoti vakazofamba nefriend yavo vakabva vaenda kun'anga. Nyanga iyi yainge iri yekuBotswana, but ivo vanoti vakasangana nayo muZimbabwe. Vaenda kun'anga kuya zvinonzi vakabva vanzi vaifanira kuti vange vachifidha baba vangu tsvina pese pavanenge vachisangana navo. Vakanzi wokumbira ruregerero wodzokera woita sekunge uchiri kuda munhu. Baba vakazofonerwa namama. Mama vakati nindatambudzika, ndinoda kuti unge uchinditora zvekare. Kunyange wava neumwe mukadzi hazvina hazvo basa, ndinoita wetatu. Baba vakatora amai, asi havana kuzviziva kuti amai vangu vainge vatori pamisheni. Amai vanoti ivo pane zvose zvavaiita vakange vachidyisa baba, asi vakazogumisidzira vava kudyisa mhuri yose kuti vange vachizodiwa. Zvino mumhuri makange muine umwe wandisingakwanisi kutaura zvakanyanya nezvake nekuti anogona kunge ari munhu anofarira kuteerera nyaya dzakaita seidzodzi. Saka akange ari munhu aibudirwa bati nenzira dzekumasowe. Akange ava kususpekta kuti hama dzababa dzainge dzichimbovenga amai sei dzainge dzava kungoda amai vangu out of nowhere. Saka amai vakabva vamhanya zvekare kune umwe mukadzi uyo wavakange vasingazivi kuti ainge ari muroyi. Mukadzi uyu vanoti ainge achigara mukadoma. Vakaendako ndokubva vachizonopiwa heti yavanoti vakapiwa. Heti iyoyo yavanoti ndiyo yavanopfeka apo pavanenge vachifamba vachienda kunoroya. Vanoti vane kepesi yavo iyo yavanofamba vakapfeka usiku, ndiyo inoita kuti madhoo evanhu ange achivhurika. Amai vakabva vaudzwa nemukadzi wekukadoma akavati kana uchida kuchengetedza imba yako unotofanira kutoti unge uchitoita zvekutoroya, nekuti munhu asingaroyi unozviziva iwe kuti anojairirwa nevanhu. Saka iwe kuti usazojairirwa nevanhu unofanira kutoti unge uchiita zvekuroya. Amai vanoti vakabva vabvumirana nazvo, vakati kana zviri izvo hapana kana chakaipa. Amai vakabva vajoina zvekuroya vakatanga kufamba nemukadzi iyeye. Saka amai vangu vakabva vaitawo mhiko dzekuti ndinoda kugara nemurume wangu, handina basa nekuzonzi mwana wangu uyu musikana akazotadza kuroorwa ndichamupa pazvikwambo zvangu zvandichazvara, because amai vanoti vakaita zvekuzvara zvikwambo zvavo vakati pazvikwambo zvangu zvandichazvara ndichaona kuti ndopa chipi kumwana wangu, uye kana vari vazukuru handina basa nevazukuru nekuti zvangu zvikwambo ndo zvichandipa vazukuru. Saka zvose izvi zvichiitika mukoma zvakaitika, inini ndainge ndisina kana kumbowirirana nazvo. Hapana akambondibvunzawo kuti naiwe ndo zvatafunga izvi. Vanhu vakaita zvavainge vachinzwa kuda vakaita mhiko dzavo, inini ndakange ndisipo. Zvadaro amai vakabva vachizogadzira baba vangu zvekuti baba vangu rakange rava kuita kunge zuze chairo. Kana kutaura baba vangu
vakange vasingagoni kubatanidza masentences nekuda kwekuti vainge vakagadzirwa naamai. Amai vangu vaitotyiwa, nanhasi uno vanotyiwa nehama dzababa vangu. Amai vakabva vachizoita kuti baba vange vachizotenga imba muBulawayo, vakatengesa imba yakange iri imba yaamai nini avo vainge vakazotorwa mumashure mavo. Vakange ari munhu aiva nezvinhu zvake, saka vakanogadzirwa naamai vakanochinjisa matitle deeds akadaidza zita raamai vangu. Amai vachingoona kuti zvabuda, vakabva vatotengesa imba iyoyo kwavakubva vachizotenga imwe muBulawayo inodaidza ini navo. Saka mama vangu mukuroya kwavo vanoti vakatanga kuita zvekuroya, not kuti vainge vachida, but nekuda kwekuti vakange vasina zvavaikwanisa kuita nekuti vakange vatori panguva yakaoma. Saka amai vangu vakazondidyira murume, inova iri nyaya inondirwadza kusvika pari nhasi. Vakatondiudza kuti ndini ndakatodya murume wako. Mukomana chikana muchiziva marwadziro azvinoita kuti wava kufungidzira kuti wadarika imwe stage, obva waudzwa kuti munhu wawainge uchida iyeye ndini ndakamuuraya. Zvinorwadza, peni yacho haitsananguriki. So izvinozvi ndakura mukoma, handizivi kuti mama vangu ndingava expose sei kuti vange vachitanga kudawo Mwari. Ndinombovafonera ndoti mama ngatinamatei, vanobva vaseka zvavo. Vanoti kana vakaseka kudaro vanobva vati iwewe ungazondigona here? Kana vamwe vanhu vaitova nesimba vakatombondiedza, iwewe zvako ndiwe ungada kuswera uchindiudzira kuti ngatinamate. Kunamatira chii? Kana vakadaro vanobva vapwatika zvavo nekuseka. Kana kuseka kwavanoita amai, unonyatsokunzwa kuti panapa munhu uyu kuseka kwaari kuita haasi kuseka ari ega, it is a demonic laughter. Ndiyo secret yangu mukoma yandiinayo. Ndinodawo mazano kubva kune vedare renyu, ndinge ndichikwanisa kuzowanawo nzira yekufamba nayo, because nguva yangu I think yakwanawo yekuti ndige ndichinzi ndamisawo wangu musha. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu zvakangooma hazvo vedu we. Ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi amai vangu vanoroya, amai vangu vanoroya, zuva rakacheka nyika, vakandidyira murume. Kana kuri kunzi vanenge vari amai vako, what would you do in that situation? Paunenge uchiti mama ngatinamatei, vanopwatika nekuseka vachiti iwe ungazondigona. Vanhu vekumakrusade vakandiedza but vakandikoniwa kuzoti iwe zvako. What you need to do, maybe mukagara muchivanamatira, muchitsanya nekuvanamatira, maybe it is going to help. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma, please post my story makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare zita rangu ndinoitwawo Tandi. Inini ndakakurawo ndichigara pamba pefriend yangu. Ndakazotozviziva apo pandainge ndava ne21 years kuti dzaita sekunge tsiye nyoro, but vakatonditora kubva pamba pedu nekuti vainge vachida kundirasirira. Friend yangu ndichamuti Petunia, which was not a real name. Akazofira muaccident, akange aine mbinga imwe yaainge ava kufambidzana nayo. Nyaya yangu yakatanga apo pandainge ndiri grade 7. Amai vangu vakabva vawana basa. Amai vakati vawana basa kudaro ndo pavakatanga kuita mapiece job panext door nepamba apo pavakange vachishanda mubhorodzau imomo. Saka amai vakaona kuti basa racho raizovawandira nekuti vanhu vavaishandira vaita sekunge vane godo, nekuda kwekuti amai vainge vava kupota vachiwana mari through mapiece job but vaiendako pama off days. Saka vanhu vaishandirwa naamai vangu utsinye hwavaiita ndehwekudai. Vaiti zviya kana amai vachienda kumapiece job
vaivataimira, vaigona kungomira pagedhi, then vobva vatongodaidza amai vangu vobva vati uya ungotsvaira. Vachitsvaira kudaro ngobva vapiwa rimwe basa. Saka mama vakange vava kutya kuti vaikwanisa kuzorasikirwa nemukana wavainge vakawana. Mama ivo vakabva vachizoti kwandiri, uchapota uchienda neni. Saka ndokuwirirana kwandakatanga kuita naPetunia. Saka taiti kana zuva riri zuva rekuti amai vangu vanofanira kuita mapeace job kana rasvika, saka ndaenda namama vangu. Kunyange ndakange ndichiri mwana mudiki, you can imagine mwana weprimary, ndakange ndava kutogona kutoaina hembe dzinopfekwa nevanhu vakuru. Kutsvaira ndaigona nekuti amai vangu vaiti handidi munhu anogarira maoko. Ndaibva ndachizoenda pamba paya ndobva ndaita mabasa ose wanenge achifanira kuti amai vangu vange vachizomaita. Tapedza tobva tadzoka zvedu kumba. Pechu uyu akatanga kundifarira, uye zvekare amai vangu nababa vakabva vachizonzi naamai nababa vaPechu, munofanira kuti munge muchizouya kuchechi kwedu, nekuti chechi yavo yainge iri Pentecostal. Munongoziva kuti vanhu vanoenda kuPentecostal vanongoda kuti vanhu vange vachiuya kuzonamata kudzichechi dzavo. Saka ndokutanga kuenda kwatakaita kuchechi ikoko. Kunyange vainge vachipendera mutauni, apa isusu kwataigara kwakange kuri kure nekutauni, makuseni vaiuya votitora zvekuma past 7 vobva vachizoenda nesu kuchechi. Saka vainge vachitiratidza rudo, kunyange apo Pechu paakati ainge ataura nevabereki vake, nekuti ainge achida kuti ndige ndichizogara navo pamba pavo. Vabereki vangu havana kumboramba, nekuti vainge vachiona kuti mai vaPechu nababa vacho vaiva vanhu vainge vachishuvira zvakanakawo muupenyu hwangu. Ndiko kutanga kugara kwandakaita muBorodale. Ndakatanga ndichafungidzira kuti zvimwe kuda kwainge kuri kutorota, kuti ndiniwo ndava kutogarawo ndiine mari ende ndichipfekawo hembe dzakanaka, ndikatotengerwawo foni, mufunge zvenyu. Ndakange ndatova nespare bedroom. Chakandinetsa mukomana acho ndechekuti Pechu uyu aiva aine hanzvadzi yake yainge yakaremara, saka yainge ichigara kuupstairs, ndokwaiva nespare bedroom yakaburitswa ikanzi inge ichinogara kudownstairs. Yainge yatokura zvayo, saka ndini ndakabva ndapiwa room iyoyo. Vaitondipata sekunge ndakange ndiri mwana wavo, uye Pechu nehanzvadzi dzake nekamwe kamunin'ina kake vakange vasiri vana vavo. Zvaitombondinetsa, asi ndaingoti maybe it is the grace of God, ndisingazivi kuti vanhu varipo pakuda kundirasirira. Mukomanashi, kana uri murombo unozongobvuma zvose zvose. Amai vangu ndakasvika pakuvaudza zvainge zvava kuitika. Ndavaudza kudaro kuti izvi ndo zviri kuitika pamba pandiri kugara mama vangu, nekuda kweurombo uye zvekare vachiona mwana wavo achiendeswa kumaprivate schools, motikari ndava kutogona kutodhiraivha. Kunyange ndainge ndisati ndava nelicense, ndaitotendedzwa kutora motikari ndichienda kumba, ndotonorara kumba kana kunospenda weekend ndiri kumba, ndozodzoka zvangu nemotikari iyoyo. Saka vabereki vangu vakasarudza kuignora zvakawanda, nekuti vainge vachingoti idzi inyasha dzaMwari. Saka ndainge ndakaudza amai ndikati, mamaka, zvimwe zvinhu zviri kuitika kubasa kwangu ina handichazvinzwisisi, nekuti Petunia uyu anoti kana akakurura mabhurugwa ake ndinonzi ndini ndinofanira kuti ndige ndichizomawacha. Ndokutanga kwazvakaita ikoko. Zvakangotanga nekunzi kana iye Petunia akange ageza aingosiya mabhurugwa ake mubathroom, then amai vaPechu vaindidaidza, but pakange patori namaid aigarapo pamba ipapo. Saka kunze kwekuti maid ange achiita mabasa akaita seiwawo, ini ndini ndainzi ndaifanira kuti ndinge ndichizomawacha mabhurugwa anenge akasviba aPetunia. Pavakaona kuti ndainge ndajaira zvino, vakabva vati vainge vachida kuti ndinge ndichizopota ndichizopfeka mabhurugwa aPetunia. Ndakashamisika mukoma, but nekutya kuti ndainge ndichazodzoswa kumba kwavabereki vangu apa kuri kunhamo, chikafu chimwe chiya chenzara ndakange ndisingachachigone kuchidya. Ndaiti kana ndiri kumba kwavabereki
kana pakabikwa machanzi ndainzwa mwoyo wangu kumira kutorutsa chaiko, because ndainge ndajaira kudya meal inenge iine 7 colors. Ko ndainge ndava kutozviona sekunge ndainge ndiri mwana wembinga. Ndakambotanga ndichizviita ndakanyarara, asi mumwoyo mangu kunyange ndainge ndichiri mwana mudiki ndaifila kuti izvi hazvisi zvinhu zvinotarisirwa kuti munhu ange achinzi angaita zvinhu zvakadaro, kuti unomanikidza mwana womumwe munhu kuti ange achinzi anopfeka mabhurugwa akasviba ari mabhurugwa anenge apfekwa nemwana wako. Ndakanyarara. Kunyange patakatanga kuenda kumaperiods, Pechu aingoti akabvisa penti rake riine ropa ndobva ndanzi ini ndinge ndichiripfeka. Kunyange ini ndisiri kumaperiod vaitoenda neni kutoilet vobva vanonditi ndinge ndichipfeka bhurugwa iroro. Chandakange ndisina kuziva, vabereki vangu chavainge vasina kuziva ndechekuti inini ndainge ndakazvarwa ndakaropafadzwa naMwari. Saka pandakatanga kushanda pamba ipapo ndichibatsira amai vangu, vanhu ava nekuda kwekuti vanhu vaishandisa mishonga vakabva vatongozviona kuti mwana uyu ane zvinomutevera zvinoda kuti ange achizoita mari. Saka vakange vava kurasirira zvose zvakaipa izvo zvainge zvichiteverera mwana wavo Petunia. Amai vangu vakandirwadzisa because ndakavaudza kuti mama, ndozviri kuitika, ndiri kupfekedzwa mabhurugwa aPetunia anenge aine ropa, handizorwari here? Because pane pandakatomboita infection ndikabuda zvinhu zvewhite kusikarudzi kwangu mushure mekunge ndapfekedzewa penti iroro muswere wese wezuva ndikaita infection, asi mama vangu vakasarudza kunyarara. Fast forward, tasvika panguva yekuti tava kufanira kuti tinge tichizotanga kudata. Then mukoma ndakatanga kudanana nomumwe mukomana ainzi Anesu, angadai ari iye akandiroora. Mukomana iyeye akange aine mari, vabereki vake vaivawo nemari. Mukomana mari yaaiva nayo yainge yakawandisa. Vabereki vake vainge vachigara kuAmerica, iye ainge akasiyirwa imba muBorodale imomo. Saka mushure mekunge tatanga kudanana, maybe mistake yandakaitawo mukoma ndeyekuti ndakabva ndachizoudza Pechu, sezvo ndaimutora sekunge she was my twin sister, akabva anoudzawo amai vake. Amai vake vakabva vati kwandiri vainge vachida kuti ndinge ndichizouya naye Anesu. Ndakabva ndachizoita saizvozvo. Ndauya naye Anesu uyu, vakatanga kungomushora ndekungondishorawo zvekare. Vakati munhu uyu haufaniri kuti unge uchidanana naye nekuti pane musikanzwa, anoita zvokunwa doro, anosvuta mbanje, anoita zvokutora madrugs, achazokukuvadza iwe. Saka vakandiudza kuti haufaniri kuti unge uchidanana naye. Saka ndakaramba ndokudanana naye, but izvi ndakange ndichizviita in secret. Chakazondinetsa mukomana ndechekuti mushure mekunge vazondimanikidza kurambana naye, ndakazonzwa Petunia ava kuti ndikuenda kunoona boyfriend yangu. Ndakamutevera mukomana then ndamutevera kudaro ndokubva ndamuona achipinda mumotikari yake mukomana iyeye. Ndikabatikana ndikaudza amai, but amai havana kuda kumbozviteerera. Ndakazodzingwa pamba pana Petunia mushure mekunge Petunia uyu aitoita pamuviri pemukomana iyeye. By then vainge vatoona kuti vakange vasingachadi kuramba vachirasirira zvavairasirira zvemwana wavo pandiri. Ndichibvapo mukoma ndakatanga kuhura. Apa ndainge ndiri munhu aitoenda kuchechi, ndaitsanya, ndainamata. Pandakangobva pamba pavo ndiri munzira kuenda kumba, baba vangu vainge vakandimirira mutauni because ndakangodzingwa pamba ipapo ndisina kana mari. Saka ndakabva ndachizopinda mune imwe motikari. Ndapinda mumotikari iyo yandakahaika. Driver iyeye kunyange akange asiri munhu weklasi yangu, asi ndakazogumisidzira ndatoenda ndikanorara kumba kwake, ndikadzima foni. Baba vangu ndakange ndisingadi kuti vange vachizviziva kuti ndainge ndiripi. Baba vangu vakagara mutauni mukomana kusvika kwava kuda kunoidza vari mutauni, vachingofungidzira kuti mwana
maybe ainge apondewa kana kuti mwana ainge arasika, izvo ndainge ndatoenda kumba kwoumwe murume wandainge ndasangana naye. Ndakaura mukomana acho zvekuti kana varume vose vemunharaunda mandaigara hakuna munhu wandakange ndisingarare naye. Ndainge ndisina kana basa nemari, chero chaunenge wauya nacho ndaingochigamuchira, ndobva ndangoti as long as uine mari inini mari, as long as uine mari kana kuti usina mari inini mari ndainge ndisina basa nayo. Ruponeso rwangu rwakazouya kuburikidza nekuzoendawo kune imwewo chechi ndisingade kutaura zita raprofeti ivavo. Saka ndaenda kuchechi mukoma, ndakabva ndatanga kumanifesta zviya zvekubuda madhimoni, ndichiita kumanifesta ndichitaura kuti inini ndine shavire kumvura, saka ndine manjuzu, varume vose vanouya kwandiri ndini ndinoita vekutomutsvakira. Apa rainge riri shavi raitaura manje. Saka pakabva pachizotaurika zita rekuti Petunia. Saka vanhu muchechi vaitofungidzira kuti Petunia maybe ndiro dhimoni racho. Saka pandakazomuka ndichizoudzwa zvekare kuti wanga uchibudirwa nedhimoni raPetunia wemumvura, ndikati repeat, mati kudii? Mai mufundisi vakabva vati ipapo ndainge ndatoendeswa kumba kwavamufundisi because dhimoni iri rakabuda kubva vanhu pavakataka kupa matestimony muchechi. Ndichiseka, munoziva pastor vakangoti musiyei, ndaiti munhu achipa testimony ndaibva ndatanga kuseka ndichiti rinonyepa iro, riri kunyepa, ndichiseka zvisingaiti ndirimo muchechi imomo praise and worship. Ndaitotamba ndichiti munopenga imimi, ndichimhanya ndichienda ndichinobvuta mike ndoti munopenga, zvimasongs zvenyu zvinobhohwa, ndiridzirei ndombolo nditambe izvezvi. Varume apa ndaitaura nezvinyadzi ndichiti ndinoda kuti varume vange vachindiita sei. Vanhu vaifungidzira kuti ikomedi. Vamufundisi pavakatanga kuparidza ndakasimuka ndikaenda ndikanomira pamberi pavo. Ndakati ndakamira pamberi pavo ndaitonzwa simba rakanyanyisa. Ndaiona pulpit sekunge yainge ichindidisturba. Ndakaisimudza mukomanashe kubva nayo pastage ndikanoigadzika kudome. Saka ndakatofamba more than 100 meters ndakangotakura pulpit. Apa pulpit iyoyo yainge iri original, yairema zvisingaite, yainge isiri yeglass but aya yepranga aya. Pastor vakangoti musiyei. Apa vanhu pavakaona kuti kamusikanaka nebhodhi yake haangambogoni kusimudza pulpit inosimudzwa nevarume vaviri kana kuti vakadzi vatatu. Saka vanhu ndopavakatanga kuona kuti idzi hadzisisiri comedy, zvinhu zvine reality mukati. Ndakabva ndadzokera ndikabva ndanomira pamberi pavamufundisi vaiti vachiparidza, vakaenda kuleft ndaivateverawo, ndobva ndaenda ikoko, vakaenda kuright. Ndakangomira pamberi pavo ndichiti nditarise maziso mangu, asi ndainge ndisingakwanisi manje kuti ndinge ndichivarova. Ndaitosimudza maoko angu ndichida kuvarova zvibhakera, but ndainzwa ndisina kana simba zvachose. Saka vamufundisi vakazotanga kundinamatira. Pavakatanga kundinamatira, vanhu vaifungidzira kuti dhimoni iroro ainge ari majokes. Ndakabuda dhimoni kusvika dzava kumapast 8, dhimoni richizotanga kutaura zita iroro. Saka mushure mekunge zvose izvi zvaitika, ndakabva ndavabvunza ndikabva ndati mati kudii? Repeat, mati Petuani? Vakabva vati Petunia ndiro zita rawanga uchitaura iwewe, wanga uchiti uri Petunia. Ndakabva ndati ndaigara pamba peumwe musikana yainge iri friend yangu. Vabereki vake vaindimanikidza kuti ndinge ndichipfeka mabhurugwa emwana wavo uyo akange achinzi Petunia. Pandakavaudza izvozvo amai mufundisi, ndakaona vachitarisa mwana wavo musikana vakatanga kuchema, vakati Mwari ndichengetei kusvika mwana wangu uyu achizokura. Ndakatsanangura zvose zvaiitika pandakange ndichiri kugara pamba pana Petunia. Vakandinamatira zvekare. Mandiri makazobuda rainge rakaita kunge zongororo. Zvakaitika sekutamba, sekuseka mukoma. Zongororo iri kuti rakabva nepi hakuna akariona, but ndakangonzwa so
kungofambwa padumbu pangu. Ndopandakavhura dhirezi, handina kana kumbonyara because ndainzwa kufambwa. Ndavhura dhirezi kudaro ndopandakabva vanhu vese neniwo ndakabva ndaona kuti painge paine zongororo rainge richitofamba padumbu pangu. Apa izvi zvakaitika yakanga isiri nguva yekunaya. Saka mukomana she ndakazoti ndapiwa deliverance kudaro. Pechu uyo akange atorambana nemurume nechekare because aiva munhu aiva nemusikanzwa. Akazotaka kudanana neimwe mbinga ndokubva vachizofa vose vakafira muaccident. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Kana mwana wako achigara somewhere else, you need to pray for your child at all the times. Hanzi kana uri murombo unongogamuchira zvose. Vabereki vangu vaizviziva kuti ndo zvandaisangana nazvo, but vaigoita same. Chekuita painge pasina because vainge variwo varombo. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Vadiwo vateereri ndo messages avo andanga ndakakubatirai. Thank you very much for watching. I'll be back with another episode.